Do issue atina yanasi kutosiya mambo ari mudare nehama dzese wakangoungana wati chienda sinzi uriyo wadiwa usazozvidze dare remapurisa ndokusaka ndauya saka ndopa akutizatiza hanzvadzi ndatomudena ndiri mucorridor hanzvadzi mira tinzi kuti nyaya yapinda here anditiza ndopa azoteerwa manje handisi kuita hasha naye ndati hanzvadzi hatisi kurwa patidopedzise nyaya zvakanaka asi ari kuramba zviri pachena akatobvuma ega kwete kuti ichi nezuro futi kuNyanyazi police station pandakasvikira akabvuma futi kuna assistant inspector anga varipo vamubvunza kuti ichokwadi akati haichokwadi ndezviya zvekuti mafamilies baba vangu nemukoma wavo orore madzimai avo uko kozvarwe mwanasikana sedangwe uko zvarwe mwanakomana uyo orwadza kuti orit uyu ndiye achisara ari baba asilasho kuti mwanasikana asara ari udofo uyo handina nhasi ndiye mugureri nhasi zvokuti dai apo mukana mai muzo achindiudza kuti iwo hauna zvaunondiita uri mwana mudiki iye kudai awane mukanapo but akazozviona kuti zveshuwa uyu munhu uyu azondiremera kubve pasi nekudenga ndikamira kuti pepa riitwa unoshaya simba saka rega ndizviratidze pamberi pevanhu anyare nekuti last year akaudza kuti hanzvadzi uchanyara pamberi penyika nyaya yedu tichikuita mufamily but uri kuramba but uchanyara nyika yese ichazviziva kuti iwe uri muromo hanzvadzi yangu ino ubatwa icho ndo chokwadi nauyo ari kubatwa nzwa ndeyake anga iri syndicate nevabereki vangu chaivo vakashaya zvavo vese 2005
but vakasiya wataura inzwi iroro kuti zveshuwa munhu anonzi Winnie Moore Gore akashaya tisu takazvironga kuti afe havana kuzvenga. Asi nyaya iyi ndaitadza. Mufamily muchangoraramawo zvenyu zvaya zvekuti on off kuwana kwenyu ndekwepano nepapo, but otherwise dai zvisiri nyaya iyo yega. Titori vanhu vakazvarwa vane intelligence yekuti mukasvikawo patinonga tichiite chinhu motoona kuti vanhu asi zvinoramba nokuti mweya wayo unenge uchirambidza. Ndo issue yatiinayo nhasi. Kutosiya mambo ari mudare nehama dzese vakangoungana vati chienda, sinzi uriyo wadiwa usazozvidze dare remapurisa. Ndokusaka ndauya. Saka ndo paakutiza hanzvadzi ndatomudena ndiri mucorridor. Hanzvadzi mira tinzwe kuti nyaya yapinda here anditiza ndo paazoteerwa manje. Handisi kuita hasha naye ndati hanzvadzi hatisi kurwa but toda kupedzisa nyaya zvakanaka asi ari kuramba. Zviri pachena. Akatobvuma ega kwete kuti ichi nezuro futi kuNyanyazi police station kwandakasvikira akabvuma charizvo zvandakabva ndiri kumusha kwenu. Saka zvadaro vakaramba vachingorwara mazitezvara ouya obva aripoti isusu kuna Sabhuku. Tino mwana wangu uri kurwara. Sabhuku akudana isusu mhuri yekwagore. Taungana mazitezvara aripo nauya akuitwa. Hanzvadzi yakufonerwa naSabhuku. Chuya titaure nyaya yako nemunhu wawakadini wawakauraya ari kubudirwa ari pano. Haasi kuchabatika ndo paanotiza achiende kwaanoenda. Ndo paakutanga kuzoona mapurisa akasvika musi wa 9 vaine pepa iri vachinditi ndisaine. Saka time yakasvika mapurisa wakasvika before inini pari kuitike incident iyi. Mudzimu wakabudirwa ukashama pamberi pemapurisa. Ndoda kushamira kuti munyatso kuona kuti zvamuri kuita hazvisiri zvenyu. Unless mechide nyaya ndinogona kungobatiridzana imi. Ndikati no zvakanaka ndimukoma wangu vanondinzwisisa kupfuura vanhu vese ivo varipo. Even now ndikataura ndikati mukoma zvakwana vanobva vazwisisa but handisi kuda kuita izvozvo. Handimukona. Pamhuri yese ndikataura kuti mukoma vakazviona kuti hanzi iwewe ndo uri kufambisa nyaya yangu zvine musoro than vamwe vase. Saka hanzvadzi yangu yakuti iwe ndio master plan mufamily. Ndoda kudii kuslasha iwewe. Ndo kuzoiswe chipepa ichi chokuti handigoni kumise ruoko. Handimukona. Saka before nyaya yapinda mukoma ndo paari kubuda kuti ndaona kuti ndikamira kuti pepa riitwa unoshaya simba. Saka rega ndizviratidze. Ane picture remudzimai uyu raakakumbira mukuwirirana samai guru. Picture iro ndo raara kushandisa ichinongedza kuna mukoma kuti wakafa usina mudzimai ndiye mudzimai wako. Saka picture iro ndo retinotsvaka. Hanzvadzi yanga ine 2 akambotipa 1. Akatoburitsa 1 last year picture iroro. Saka 1 ndo rasara ndo rine hondo yese kuti ndikaripirwa pasina picture hakuna chinofamba. Because picture ndo ranodi ndo rine masettings acho ese. Saka hanzvadzi tochiti handei kumba mudare remamambo mune mhuri madzitezvara vese vanhu varipo haasi kuteerera. Ini ndiri bamunini mukadzi wamukoma wangu ari kuSouth Africa. Inonzi Clive Gore. Ogara kwachishadza kwaTonorai munzvimbo yaSabhuku Tonorai. Ari kubudirwa nozani? Anobudirwa anonzi Stella Maoneke. Kusha kwake ndepamutema uko. Kwari kwakizwa chana? Anonzi Senzeni Gore. Hanzvadzi yangu first Gore. Alright, pamakaenda kwamambo. Mambo vakati chi? Mambo vanodana mhuri yese kuti uyai vakasvika kwamambo chekutanga ndivana tezvara. Takamuke tichiite nhau yedu ichinyararire semhuri kuita kuti pamwe ikaperawo madzitezvara asati angonzwa anozongonzwa mwana wadi apora. But nyaya yakaramba yachikura kusvika maigura vakati no bamunini murume wangu ndakuende kuhama dzangu ndinoudza kuti zvandirika hazisi charizvo zvandakabva ndiri kumusha kwenu.